dai nawo inova yanani other than munhu anozviti munhu waMwari J Israel. Uyu wakakadza vazhinji kuti muZimbabwe ndokunge handisi kuti nawo yekuti ifluent speaking yavanoita here kana kuti kudii handisi ipapo, asi rwendo rwadarika takaona muprofita Evidence Chali vachita exposure and exposure of ivava kuti J Israel nemudzimai wakanga vanayo murumhu wangu ari anonzi iwo vakumabhre, ndo nhau yakanga ikatendera vakati for the why did you do this, nhai budhi munhu waMwari J Israel. Hatita kuzwa kuti nhasi vachange vachitaura, asi manje pakutaura kwavo yes, number one pane zvandabata vapamuapolo kana kuti vapfeka apologies for munhu waMwari Makandiwa nefamily yavo, ndo zvavaita vaapologize. Handikura nemakokupedzisira kwevidhio yavo vapa apology yavo vakati I sincerely apologize for what happened to me. I fall prey on the victim of whatever that was transpiring between friend father Susani relationship. Saka manje ndaconfusika manje. Saka alright, purpose yevidhio yangu iri apology, which is good. Vanozorieleza kuti zvakaitika pepe zvinhu zvakadii zvakashata kuti vange vasamploti wakadero. Number two, patika futi nhau yekuti manzi ma-assets abhule wakazodii akazonzi hand over wati here kurendesa munososhua, asi konzi hanzi kune futi ndofunga munhu anoita zvegarden boy akange ndofunga vanhu vaigadzira ipapo panhu pacho kuda ndo vakapinda vakandopulanda makamera mukati memba muya here, hanzi marisearch andakaita, asi tichiri ipapo pamarisearch aya kozoita zvakare hanzi munhu wacho newakatengesera yekera munhu waMwari Evidence Chali kuda video munhu uya who is nowhere to be found, munhu vanished in the thin air and is nowhere to be found at all. Kati hatizivi kuti nekuda kwei. Tochibva ipapo manje toenda pane nhau yekuti kwazobuda pakuswa zita rabudhi Angel. Tikati saka this is an apology yani yekumunhu waMwari Makandiwa nemudzimai wavo nefamily yavo, which is good. Pokuda kuti kamera iyi yakaita inserted nani mukati memba iyaya vakanga vakagara. Kwaita number 3 yekuti ivo vatabva vataura kuti ini ndinoudzwa kuti this is the story iripo yakati nevanhu ndofunga kuseri ukuku kuinbox kuda munhu kuti indine nhau yangu, saka ndine mwinyi yangu, ndoda kuti imi musvitse mwinyi yangu kurudhende rwemafollowers enyu, svitsai muchita exposing and exposer of these men of God. We don't want charlatans. Kuda ndo zviri kuitika kwavari vakati inami listener, I listen, that's what happened. Saka apangu akuregreta kuti yes, after discovering kuti there was something amiss in the house or in the room of where they were seated with the blessing Makoma Bule, he regrets kuti he was not supposed to go ahead with the converse or Shane. Do zvavakwanisa kutaura sanzi kuti pakuti go ahead neconversation kuti makumbo akazopiringishana sei mukati memba iyoyo vakanga vari, asi vaitamboregreta vataura zvavo kuti vakaregreta. Tozvibva ipapo kozonzi budhi munhu waMwari muprofita Angel opinda mutriangle and the triangle and the quadruple. This is now a quadruple and a hectagon situation. Indikata alright, wabuda lakao wabuda ipapo kati lakao I don't regret and everything is correct with the virtue of my mouth and the word of God. Alright, pabuda ipapo waisa bule mukati mutriangle bule pamwe reached out kune munhu waMwari J Israel. Wabva ipapo popinza Chali munhu waMwari Chali is in the triangle. Tobva ipapo toisa garden boy is in also the quadruple. Uyu tobva ipapo toisa mwezve wakanga ari mutribulation yachoni kupinzwa munhu waMwari uyu. Now here is the problem. I have never met munhu waMwari Angel. Now that's number one. Number two, I personally have never listened to his sermons. That's the truth. Not kuti handivafarika kuti but asati pamwe ndasangana nawo masermons acho kuti vana mapadzira kupi, handizivi kuti vana mapadzira kupi, asi face yavo ivo vamayekera vaAngel ndinoiziva.
uyezve fesi yemudzimai wavo ndinoiziva kuti unofanira kuita zveshoti here zvinhu izvo zvandozaozokuti pane vari mudzimai wacho light skinned ndozviziva izvozvo izvo maservice avo ndakutonatsotashuwa handisati ndaziva kuti anowanikwa papi kuda ndofanira kutombotanga kuti sei kundomatsvaka kuti ndikuzwa kuti voisi rangatamba foni iri is it the real truth voice of mwana wamwari Angel or not? Handizivi. Vamwe vakati vanoziva mwana wamwari Angel vakati hanzi that's not his voice. Uyezve tichienda panumber 2 munhu ungachimboti achifuta sekufonikwa because the person akanyanya pamabatira ndaita the person who was calling this one akaita sekuti ndiye kana kuti ndiye wachoni mwana wamwari Angel wanga chite zvekufonikwa. It's the other way around from the audios I was hearing. Unless pekutanga varivo vakatanga kuconducta then later on mwana wamwari Angel akazaramba achita sei achifona achiti ndoda favor maona manje hazvina kushata analyse ngana yachitongotiwa ndikusoka so munhu wamwari J Israel apapa why he keeps calling this man wari kunzi ndiye wacho Angel. I have no idea. Although with this man vari dhiri ramukana I don't know how it started, where it started and stopped, but J Israel wataura hanzi zvinhu zvatakaudzwa izvi takasudzwa nani nemunhu wamwari Angel. Ndisingawisi manje kuti zvakaitika after that video here paanganasikanisi kurwa kuti zvakaitika after nigikini nekuti vangotaura vachinyenya vanotoita kugwa vanhu vana mwari vanotoita kugwa vanhu vaya ndasingatoziviwo nekuti iye wacho uyu munhu wamwari J Israel wanga atorina wanhuwo vachitovhunzana kuti saka pane daka here kana kuti pane beef between mwana wamwari Angel namakandiwa uye akati nandizivi unogona kutoita sei kuita video ko wavhunza woga muona manje J Israel wacho wakangwarawo usingambeiti hazvina kushata. Tasazi kuti tiri kudepartment rimwe chete rekuda izinto zvakare nevanhu vari surrounded with these men of gold and realms of the purity and clothes, which is very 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 normal, but sevanhu ndofunga kuti tinge tichasaka kana tichida kunodzora zvivi kuti aiwa Jehovha musikodenga zvivi zvangu zvanyanya pakutaurisa apapa. I talk too much. I want to lower down my voice and mind my vokoso. So who are we supposed to turn to? Does this mean that when we go and surrender our sins to these men of God, they go behind the sins and start talking about us as well? Do you see that lady? That lady has been sinning like crazy. That lady has sins like 1, 2, 3, and 4 and Nicodemus. Is that the case in Jehovah? Kind of Bible school of college. Saka, where are we supposed to go and confess the sinning tones? Maybe at the end of the day, I will just go by my corner and start confessing the sins and they go over the window. Because after this, I don't think I will be able to trust a man of God. I am not even lying. How can you do mugosipo ne big names like that? These people are very big. And also, Chilipana Budi Angel, in each and every one, moment as a charity. Munhu unoita zvinhu zvecharity imwe yakaoma imwe yakasimba zvamaisimba ndo zvinhu zvandoziva zvakare asi like I said I have never heard izwi ramunhu wamwari Angel. Ndisingaziva kuti munhu wangari kufoni uyu at the end of the other line if wiravo chairo here kana kuti mumwe munhu wakatsvagwa kuimposta. I have no idea. Tachibva ipapo todzokera zvakare pakuti information yazoburiswa paipai yokuti munhu mwari makanonwa girlfriends 7 uye vakazi vaviri kasikari kurwa ini kana ndanova zvadako. Is this coming from a man of God ari kutaura naBudi J Israel vachoti ndiwo vakataura izvozvo kutaura izvozvo vachitoudza kuti ndiri kutori nechibrekedhiya chekuti une magirlfriends 7 nevakadzi vaviri. Zvinokushata. Why is it that your apology had to come with a bombardment from another man and also exposing what you did behind the scenes? So does it mean that when you were keeping calling this man, you wanted to have a V11 so that it can be you come back to the social media and cover up the video that went viral the other week? I don't understand.
maybe it was supposed to be, I am sorry, men of God, for what happened or what I did to you and your family. Now, this thing of recording the other men of God, trying to expose the men of God like that, what is that? I don't know. So, what is a Chalandine? Now, I'm still researching what is a Chalandine. I don't know. I don't understand. A lot of people were saying, so why are you doing this, our friend, men of God, J. Israel? You were busy gossiping together. You were together gossiping. So why did you record the V11? And why are you producing the V11? Because here, I know for sure that men of God, ndozoti vachatitowo vhidhiyo vachiti no ini takaita vhidhiyo ndichimubhega kuti no don't attack, don't do more attack kune men of God vamakandiwa. Ndozwa kuti achaita zviro but ini tatongo expose. That's what I did. And also iye akaita reach out to but mwari evidence chari kuti daughter here kaundodi zvikati go ahead. So I don't understand kuti why was he asking for permission from Budi Chari to go on live on his platform. I don't know. And also he was saying that men of God let me call Muhammad Makandiwa, and I had to inform him this guy wants to go on live. So now if he wants to go on live, is he supposed to go or not? I don't know. And he was saying that men of God, Muhammad Makandiwa said, go, let him go ahead. Let him go and speak on the platform. And now he was saying, Saka Paris Ndojipo, apology yacho yauya inofunga nemwe nzira kuti I don't understand. Because passing back kuzwa chi ikunzi uyu yauya uri kunzwa cho ndiye Budi Angel uri kunanzi ngotaura kuti hanzi unoziva here Maynard. Ndikuziva kwangu kwatoita Maynard munhu unokasha ndichingona hangu paindaneti kuti ndosvika handi zvekujairirwa unozvimiririra. Izvo ndozvinhu zvandakangonotisa from afar kuti unozvimiririra. Even mamwe mavhidhiyo aita unozvimiririra. Ndisingazoziva hangu depth yake kuti yakamira sei, asi ndozvandoziva kuti munhu unozvimirira handi zvekujairirwa. Ndozvandakanotisa hangu izvozvo izvo. Saka vanhu vazhinji vakadanza kuti manje uyu wari kuda kupinza uyu. Number 1, iwe wapinza zita ramunhu waMwari Angel, muchapedzerana. Number 2, mana Maynard muchasana kumapena. I don't know. Why are you doing this? We are disowning you, J. Israel. Why are you doing this? The moment you brought in that lady blessing, that's when you started your down syndrome of down falling like this. And but now shatter. Downsliding is going like that. Why can't you just leave these men of God and start your preaching like what you were doing before? You were good alone, not with these people you are trying to involve. Stop this exposure and exposure. Why are you ending the exposure? I don't know. Maybe that's his line. Yangani calling yacho nayo. I don't know what is just kakupi. No kana what una vese. Men of God wacho akuru vese. Urungo shaka now. I don't know what is just kakupi manji. Zvekutwa na Budi J. Israel. Ngoti ndo pando kwasangumira pano. Asi apology ndozvanje kuti why kanta kuna munhu waMwari Prophet Makandiwa. Saka kuti uchadzoka zvakare ne apology for munhu waMwari Angel here kana kuti chafamba sei, I have no idea. Tichakubata zvakare.